Bhazi ari kunetsa transport shoma, vabereki vedu vari kushaya transport, vari kuda late, vana vechikoro havana transport inovatakura. Mazupo edu asi kwanisa kupedza vanhu murodhi anika, saka tinofanira kuwanawo zvekuita. Mabasa mashoma munyika ka, mapurisa anenge achinetsa achisunga vanhu. Sometimes tinenge tisina mari, tida kutsvaga mari tiwe tisenze, but panyika pakane pakaoma. Mavhenda ka, zvinhu zvakaoma, zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka. Tiri kunzwa nekumhanya kumhanya polisi, tiri kutorerwa zvinhu zvedu zvichinyura. Zvino here isusu semadzimai tida kuchengeta vana, tiri ndini murume, ndini baba, ndini mai, ndinoda kuchengeta vana vangu. Zvino here ndochienda kumira patachiraini here, kumira kuti ndikechese kuti ndiwane mari yekuchengeta vana? Ndouya hangu kandoswera pazuva kundishandire vana vangu. Taakudzingiriswa mari yacho yaunonge uchitaura, unonge uchida mari hombe. Ukatorerwa staff ikaenda, ukatera ikoko vanotora zvimwe, vanoba zvimwe, wozopiwa zvinhu zvisingachakwana zvinhu zvako zvaunohodha. Saka tatichikumbira kuti a dai mambotibatsirawo, mutipe mabasa, gadzirisai nyika kuti inake, kuti tishande zvakanaka, tisingamhanyi, tisingaite sei. Vanotora masini edu hawatidzoseri. Isu semadzimai tisinoriritira vana, tinomira here patachiraina kutaga mari yekuti vana vedu vararame? Hazvibude. Saka ngavatisiye hedu tiite sei, tingozvishandire nemaoko. Basa remaoko ndiro basa ratinogona rakanaka. Zvinhu munyika zvinotombomira zvakanaka. Totochema nana mai vedu vanonga vachingomhanyiswa kumhanyiswa mutaundi munomu, weingozi bhadharai mari ye, vachingorumbirirwa rumbirwa. Zvinhu hazvisi kutombofamba zvakanaka muno muZimbabwe. Zvatoita sezvo zviitwe zvakatowandisa, mabasa munyika hamuna, hatina mari dzekubhadhara maschool fees, kubhadharira vana. Saka zvinhu zvakatongoma, zvinhu zvinofanira kutongogadziswa kuti zviite. Zvinhu zvakamira ende zvinhu zviri kutorwadza kutopfuura marwadziro azvitoita. Zvinhu zvichatorwadza kutoenda, zvitoramba zvitoenda umberi. Takangoberekwa izvizvi zvichanaka, asi hazvisi kunaka, saka tiri kutorwadziwa. Isusu tiri vemakombi. Makombi manje vari kutimisa zvemakombi ka, because mabasa acho havasi kutipa, saka vatimisa makombi, torarama nepai ipapo? Ngavaite plan. Plus vari kutisungira mota ka, vatisungira mota ka. Isu tine masista edu anotengesa, vakatora masina, havasi kudzosa. Manje ha, ipapo ka ngavamba vagadzirisa ipapo, maita bho. Ha, zvamai manje Zimbabwe irorwadza ngebhutsu diki. Ha, pakashata, kungongwavhawo hedu, but hapana achiri kufamba.